vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekuda iso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu inini ndiri mudzimai ndine makore 47 years ekuberekwa ndatochembera but mukoma ndava kutanga kuhurira murume kwangu ndatochembera kudai ndatova nevazvikuru so inini nemurume wangu takasanganawo mupentecostal but murume akazoti apiwa business connection neimwe friend yake uyo ainge achiita zvekutengesa madiamond naiyewo paakazotanga kuita zvekutengesa madiamond murume ndopa akabva ati ainge ava kuda kuti tinge tichibuda mupentecostal tichitanga kuenda kumashowe saka takazoti tava kumashowe kuya because chechi yacho inotendedza kuti unge uchiita vakadzi namba yevakadzi vaunoda so takabva tazotanga kuenda kuchechi kuya saka ainge ava kungoti pano nepapo ndaroteswa ndichinzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichitora mwana wekwaningi so iniwo ndainge ndichingobvuma mukoma kuzosvika ndaona kuti hei zvainge zvanyanyisa because at that time ainge ava kuda kutora mukadzi wechinumber 12 including inini saka ipapo ndopa takabva tazoramba tose tikati hakuna zvakadaro kubva ipapo takabva tazotanga kuwirirana because makore ose awa tainge tisinganyatsokuwirirana mune zvakanaka because iye murume wangu ndozvaatongori pose paanenge ari anenge achingokonzeresa madivision saka ipapo manje ndopa takazowana mukana wekuti tinge tichiudzana izvo zvataipota tichiudzwa nemurume because iye murume ane weakness yekuti kana ari kwangu anenge achinyeya umwe mukadzi then kana azoenda kwekweya anenge onyeya inini saka taingogara takangovengana but ipapo ndopa takabva tazogara pasi tikabva tarangana tikabva taona kuti murume wedu ainge atori mhengera mumba ndokubva tarangana kuti taisazomutendedza kuti ange achizotora umwe mukadzi ainge akatokwana akadaro tikabva tamurambidza kunyange musikana wacho iyeye paakanzi aifanira kuti ange achitizira ndokubva tamudzinga because ainge asati ava nepamuviri saka tichiwirirana kudaro ndopa ndakabva ndazobhonda manje neumwe uyo wechinumber 8 taiva nekamwe kakuwirirana but not too much because tinongoyera mutupo umwe chete saka ainge achingoti sisisisi kwandiri saka mukuzonowirirana kwedu nemukuzonobatirana mafoni hei ndakabva ndazoenda kufacebook kwake ndichienda kufacebook kwake ndopa ndakabva ndaona kuti yo mainini vatori busy because vane vanhu vavo vavanodanana navo uye ndikabva ndaona kutoti vatori nechimwe chikomba icho chavanotopota vachitoenda vachinosangana nacho saka handina kutsamwa mukoma because ndakabva ndatotanga kutoimajina kuti zvinofila sei kurara nemurume asiri kwako because zvavainge vakanyora ipapo hei kana murume akazviona anokwanisa kunozvisungirira because ivo vainge vakatonyora kuti kubva zvavainge vakapinda mumarriage vainge vasingazivi chinotonzi kupedza chii ende vakazototangawo kutopedzerwa nacho chikomba chavo so mukoma iniwo kutaura chokwadi kubvawo zvandainge ndakapinda mumarriage ndainge ndakazama mitrivoni yose kuti ndinge ndichisvitswawo nemurume but iye zvake anongokambira anongoda vakadzi vekuwanda but musana wake hauna kusimba because iye anowanzo kuti akauya kumba kwangu paya paanenge achifanira kuti ange achispenda week ari kumba kwangu but unoona kuti paweek ipapo munokwanisa kungosika bonde less than 5 times murume anenge akangoneta chete saka pose apa ndaingogara ndiine shuviro yekuti ndinoda kumbosvitswa kwacho ikoko kwacho kwazvakarehwa but sezvo ndainge ndisina kada kumbogara ndakaziva umwe murume kunze kwemurume wangu ndainge ndichingofungidzira kuti ndo zvinongoitikawo kuvakadzi vose saka naamainini takabva tazotanga kuwirirana then amainini pavakaona kuti ndainge ndaona mamessages avo vakabva vakumbira ruregerero but ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti ivowo vange vachizonditsvakira wangu vakabva vati pari bo ko ndaigozivei kuti ivo amainini ava kuzopinda kwavakazoita mumarriage pabarika inhau yekuti ivo handizivi kuti pachirungu vanoti kudii but munhu uyauya wekuti vanofarira
kurarwa nemurume anenge achirara vakadzi vakawanda. Mainini ava vakabva vazotaura nechikomba chavo ndokubva vandinyepera inini kuti vainge vanditsvakira chikomba. Ndokubva vandipa manumbers echikomba chavo ndikabva ndatotanga kutodanana nechikomba chavo but taingodanana paWhatsApp chete. Then musi uyo wandaifanira kuti ndinge ndichienda kusleep over ndainge ndichitya ndikabva ndakombera kuti amainini vange vachindiperekedza. Murume ndakabva ndamunyepera ndichiti ndainge ndichida kuenda kunoona muroora wangu. Ndokubva ndaenda naamainini tikabva taenda kulodge. Tichisvika kuyakuya amainini ndaifungidzira kuti vainge vachangogumira pareception vakabva vati vainge vachida kuona muchinda uyu. Ndokubva tazoenda kuroom kuya. Ah, amainini vakazongoramba vakagara apa kunze kwainge kwatosviba. Then murume uya ndopa akabva azotanga kundibata bata apa amainini vainge vatova mumachira vachinzi vachiti vainge vachinzwa chando. Mukoma ndakabva ndaramba kuti ndinge ndichirarwa pamberi paamainini. Amainini vakabva vadzima light saka takazoti tava murima ndikabva ndazongoita zvivindi ndokubva ndararwa paya. Hapa ndakabva ndazonzwa amainini vava padhuze saneni. Ah, ndikatoona kutoti vanhu ava vainge vatori busy nguva yose iyo chikomba pachainge chichiita bonde neni. Ivo amainini vainge vatori busy vachitoromenza chikomba chavo. Mukoma usiku hwose ndozvatakazoita. Chikomba chavo chaiti chikambo buda mandiri chobva chaenda chobva chambonoisa muna amainini usiku hwose. Saka zvinhu izvi mukoma zviri kuramba zvichingoitika ende ndava kutonzwa ndichitozvifarira. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ei zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva tapinda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri kutongotsvakawo rubatsiro inini nemwana wangu tigere kunoku kuAmerica, but mushure mekunge ndauya kuno ndazotora mwana wangu ndakazosangana neumwe murume, but murume uyu anobva kuGhana. At that time nekuda kwekurwadziswa kwandainge ndakaitwa nemurume wangu ndainge ndakazvikudza kuti I do not want anything to do with men that are from Zim. Bongu kuno pandakauya kuno ndakatombosangana navo varume vekuZim, but ndainge ndichiti paya pavaindi pfimba kana ndikatanga kufunga nezvazvo ndaibva ndatanga kunzwa hasha ndichitanga kufunga about my ex-husband because murume wangu akandishungurudza for a very long time pandainge ndichiri kuZim. Zvekuti nanhasi uno ndichiri ne problem ye depression. He did a lot of things to me achindihurira achindirova uye achindiudza mashoko awo ekuti akasvika pakuparadza moyo wangu. So ndava kunoko I told myself kuti I am going to date an African man as long as that man is not from Zim. Saka ndakabva ndazotanga kudanana nemurume wekuGhana. Mwana wangu uyu mukukura, me being open enough with her, ndakamuudza kuti even if she wants to tell me anything, she should not hesitate and she should come to me. So kubva achikura aite akasangana nebullying kuchikoro aingouya, kudzamara manje ndazotanga kuona kuti mafriends ake vainge vava nemaboyfriends. Then iye she did not have any boyfriend. Ndikabva ndazomutora mwana ndikabva ndazomubvunza kuti was she okay, why was she not yet dating. So iye akabva azoti one day mom I am going to come out of the closet. Saka vara iroro rekuti I am going to come out of the closet rakandipa stress andidi kunyepa. Kudzamara mwana azondiudza kuti iye she is a lesbian and atori ne girlfriend. So ndakabva ndangoti ah, it is okay mwana regedzai ange achiita zvinomufadzawo moyo wake. Ndokubva ndazomuti ndainge ndichida kuti ange achiuya ne girlfriend yake. Saka akabva azouya ne girlfriend yake. Ndokubva ndazoona girlfriend yake and I was happy about it, but ndikamudza kuti she was not supposed to tell gogo kuZim uku. Ndikabva ndamudza kuti according to our own culture hazvisi zvinhu zvekuti zvinogamuchirika, she needed to understand that and to respect a grandmother. So what we did is that we will just lie kuti mwana iye ane boyfriend yake so that people can just think kuti she is like any normal girl. So iye manje mwana uyu manje akazodzoka kwandiri nawo ndozvava kundipa confusion. Akadzoka kwandiri iye akabva azoti she does not feel like she is a woman. Ndikabva ndati ah, if you do not feel like you are a woman what do you feel like. Iye akabva ati iye she feels like she is a man. Ndikabva ndati ah, ho saka
inini she thought kuti I had understood her. Pandakangoti, ah, it is okay. Iwewe mmoyo mako, if you feel kuti you are a man, then just act out as a man. Saka now akadzoka zvekare mwana, akabva ati iye ari kuda kuti ndinge ndichimupa mvumiro. Ingachiti anoda kuti ndinge ndichimupa mvumiro, what she was saying is that ari kuda kuti ndinge ndichimupa mari, because these medical procedures zvinodhura, because ari kufanira kuti ange achizopiwa treatment whereby vanenge vachimupa mahormones echirume, so that mazamu ake awa, my breasts ake anotanga kuita madiki, until she does not have any breasts at all, then over atomerao ndebvu, so that she can look more like a man rather than a woman. Saka ndichiuyawo pano ama dzangu ndirikutotsvakawo rubatsiro. Ndoita sei? Yes, there are people that will say kuti maybe I spoiled my child, but I wanted my child to fit in this new culture. Saka zvimwe zvino aiti akauya achindikumbira ndainge ndichingomupa mvumiro yekuti ange achizviita, and it is too late for me to turn back kuti mwana uyu nditange kumuudza kuti no, you cannot do that, because she is already past that stage whereby I can tell her what to do. I do not want to lose my child. I do not want my daughter to move out, because she is all that I have. Kana vari sababa vacho, the stepfather, he encouraged me. He said that if the amount that is going to be needed, if I cannot afford, he is willing to chip in wovavandi batsira, so that mwana ange achita zvido zvake. Saka ndinokumbira vedare renyu kuti vange vachindibatsirawo. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, please ngatitaure navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, makavika uchitupa changu. Nyaya yangu mukoma iri very sensitive. Saka pane zviri kuitwa nemurume wavatete zvandisingafariri, but at the same time murume uyu wavatete ane mari, ndiye anotosupporta ndikatoti dzinza rose, ende zvaizvezvi hanzvadzi yangu iri kutoshandira murume uyu wavatete. Saka murume uyu wavatete kubva zvandakamuona the very first day mukoma nashi, matarisiro acho aakandiita ndega ndakatonzwa ndichitobatwa nenyadzi, because ainge achinditarisa muviri wangu wose neziso rainge rakazara neruchiva. Saka inini nemurume takasanganawo muno muSouth Africa, at that time murume wangu ainge achigara pamba ipapo pemukwasha, because mukwasha uyu atori nemapepa emuno muSouth Africa. Saka ndakabva ndatanga kugarawo pamba pemukwasha, but chakazoita kuti ndinge ndichizomanikidza murume kuti tinge tichibvapo pamba pemukwasha inawo iyoyo, yekuti matarisiro acho andainge ndoitwa nemukwasha, it was just too much for me. Apa iye mukwasha, he just works from home, he just runs his companies from home. Saka dzimwe nguva vatete vaizobuda, vaiti kana vabuda kudaro, then mukwasha aisvika pakundidana kubedroom. So kuti ndinge ndichiregedza kuenda kuyakuya, apa ndichiziva kuti mukwasha uyu, he is the one who supports the whole family, ndaizongoenda kubedroom kuya, then mukwasha aizongonditi hey, ndikuda chikafu, obva angotanga kungoita tumwe tuma comments tuetwetwe, kuti it made me to feel very uncomfortable. Zvinosvika nerimwe zuva mukwasha uyu paakandidanako kubedroom kuya, ndokubva azoti paya pandainge ndava kubuda, ndakabva ndanzwa munhu achimuka pamubhedha mukoma, ndakafriza. Ndokubva auya akabva andibata, akabva andimanikidza kuti ndinge ndichimukisa, ndokubva takisana paya. But mukoma nashi, zvinhu zvekuti hazvina kundifadza, ndakangozviita so that iye ange achingosiyana neni, but kutomukisa kwandakamuita ikoko, it seems as if iye akabva atozviudza kuti neniwo ndine mafeelings naye. Yes, mukwasha munhu atori right, munhu ane mari dzake, but still zvinhu zvekuti hazvina hunhu zvaari kuda kuti tinge tichiita. Kutotaura neni anototaura neni pafoni, but most of the times zvaanoita kana achida kundoudza nyaya dzinenge dziine zvinyadzi mukati, anoita zvekundifonera, haiti zvekutexta, and sometimes anokwanisa kungondiitira video call obva atondirakidza sikarudzi yake. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kuti pakadai ndoita sei.
izvezvi akabva mukundifonera akabva ati iye ari kuda kuti tinge tichingorara tose kahwani ende akabva ati kana ndikangorara naye he knows kuti back home we have been struggling to build a house for my mom saka akabva ati that can be done in a day akabva andibvunza kuti how much is it going to cost kuti tinge tichivakira amai imba kumusha uko saka mukwasha ndakabva ndazomudza mari yatainge tichida kuunganidza ini nemurume akabva ati ah ishoma iyo itori 2 cents kwandiri akati within a day I can give you that money ndikabva ndati kuvatete akabva ati do you think kuti vatete vako vanoziva mari dzose dzandiinadzo here akabva ati izvezvi truck rinokwanisa kungowana load mari yacho yose ndobva ndakupa iwewe chingobvuma kupusa ukangobvuma kupusiswa unodya rifa saka ndinokumbira kuti vedare renyu vange vachindibatsira I am so much confused so much that dzimwe nguva murume wangu anoti kana akandibata ndinobva ndanzwa ndichipera mafeelings nekuti mupfungwa dzangu ndinenge ndichinzwa kuti ndakanyanyisa kuremerwa neizvo zvandiri kuitwa nemukwasha varikowo here vakadanana nevakwasha vavo especially vakwasha ava vane mari ndinokumbirawo kuti vange vachindibatsirawo mucomment section kuti chii chakazoitika makazotochengetwawo here nevakwasha kana kuti makangotsotswawo zvenyu binzi zvikabva zvatongovharana zvakadaro vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section yei pakaipa yanzi mukwasha uyu ane mari dzake anzi iye akati kunyange track rikawana load I can just give you all of that money ladies and money women and money yo pakaipa regedzai tibva taenda panyedo inotevera anzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu inini ndiri mudzimai ndine makore 28 years ekuberekwa nemurume wangu tine mwana wedu 1 but 5 days ago I realized kuti ndava nepamuviri but manje andisi kuziva kuti nhumbu iyi ndiye murume wangu here kana kuti ndiye boyfriend yangu because mwedzi uyo wadarika wose neboyfriend yangu ndopa tikabva tazosarudza kuti tinofanira kuti tinge tichisiyana nezvekushandisa protection because iye ainge ava kuti protector ndori kukonzeresa kuti sikarudzi yake ipote ichirara panguva paya patinenge tichiita bonde ainge achiti ndanyanyisa kukushandisira maprotector saka hazvichanaki saka ndokubva azondikumbira ndikabva ndabvuma saka neboyfriend yangu uyu tava nemakore avo anokwana kuita 2 years tichingodanana saka last month ndopa tikabva tazoregedza kushandisa protection and now I realized kuti ndava nepamuviri ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira I have just realized kuti I am pregnant this was 5 days ago apa handisi kuziva manje kuti nhumbu iyi ndiye murume wangu here kana kuti ndechikomba kune avo vanokwanisa kucalculate madates please ndibatsireiwo because mazuva ekutanga ainge akanditi ainge achazoshandisa iya yavanoti pull out method yekuti paya paanenge ava kuda kunopedza then obva azoburitsa sikarudzi yake obva aitira padumbu pangu but akabva azongoti one day akabva ati ndikuda kumbonzwa kuti zvinofila sei kupedzera mauri ndokubva atongopedza kubva ipapo ainge ongoitira mandiri saka ndakabva ndazongotanga kungonzwa kakungosema-sema chikafu zvekare nekungonzwa macramps mudumbu mangu ndikabva ndatoona kutoti iyi inhumbu saka ndakabva ndazotenga chipreg test this was 5 days ago kandiri kukumbirawo rubatsiro kubva kune vedare renyu kune avo vanogona kucalculata madates kuti nhumbu iyi ndiye murume here kana kuti ndeyechikomba since ini nechikomba tangova nealmost 1 month kubva zvatakatanga kuita bonde tisingashandisira nedziviriro saka zvinoita here kuti pa1 month ipapo ndotonzi ndatobatira pamuviri then pregnant test yobva yatoti I am pregnant kana kuti nhumbu iyi ndiye last of last month kana kuri kunzi ndiye last of last month zvinoreva kuti ndiye murume wangu so ndoita sei ndoibvisa here kana kuti because kana atova mwana zvinenge zvava kusaita kuti ndinge ndichimuuraya vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu hanzi kana ava mwana zvinenge zvava kusaita kuti ndinge ndichimuuraya
but pari zvino mwana here kana kuti asati ava mwana. Ngati vabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section.